Nanzi Precidiya Masuku wechikoro Masuku. Nanzaparo Christian College. Okay, club Union Youth Foundation for a Drug Free Zimbabwe. Takatanga earlier this year in January after observing that my youth are affected by drugs, my location is at large in Njombe in Zimbabwe. Chakakonzeresa ndechekuti ndaiona mayouth achiaffectwa nemadrugs, vamwe vanotya pakuba, vamwe kutopenga chaivo. Tikasati tasa macases kubva last year, vanhu vaipenga nemadrugs, monzi aiba usvika pakurova mai kana kuita zvinhu zvakaipa nenyaya yemadrugs. So ndozvakandiinspire kuti ndivhure this club, ribatsire mayouth kuti asiyane nezvemadrugs. So far I'm the founder of the group. So far, I've had 21 my students, namely my adults, 4, and HDBT, including our club teacher. Check Tanga and the Gazilla group, Reba WhatsApp, the Non-Youth Foundation for Drug Free Zimbabwe platform. The Nedi Puama topics, my speech, my drama, my cheap foods, and my children, Rakai Pirama drugs. And then, tukamuwasa tukavhara takavhizita two maschools ataienda tichinopa performance tichibatsira vana tichidistributa mabooklets ati tikawana kumalocal clinics tichidistributa mabooklets yavo kuti vaone the effects of drugs. Vechidiki vazhinji vacho vari kuzvitambira especially mulocation zvoti sometimes zvinotoza kuti apa panotengeswa madrugs vamwe vakatoti iko noti hakuzvibvuma takuziva kuti vakaipa hatina zvakuti tingakwanisa kuvaita vanotengesa asi isu tichakwanisa kusiyana nazvo toavoida peer pressure because chimwe chirikukonzera kuti maita abhuisa madrugs ipeer pressure. So far hatisati tasvika tachiplana kuti tinoenda kupolisi maybe mukutest tonovaudza kuti vatibetsere. What for my suggestion to just say to solve your problem in my drugs? Vadzidzisi vedu vanotibatsira because every Tuesday and Thursday my afternoon sessions tichiita vachititrainisa kuti unoita sei kuti utaure nevanhu kuti vasiyane nezvemadrugs. One tichiita maspeech uchidzidziswa kupuwa topic onzi next week Thursday unofanira kuva kuza izvi next week Thursday unofanira kuva kuza izvi tichazvemadrama. So vari kukwanisa kutibatsira chinonetsa sometimes transport patoenda kumaumu maschools tongofamba ari local toenda club teacher wedu nevamwewo vadzidzisi toenda ipapo tonoita zvatichiita todziwa pachikoro. Ini ndinowana ndokwanisa kuencourage my fellow youth kuti siyane nezvemadrugs usatorera upenyu hwako know your future kuti ndichazoveera mangwana kuza vatanga kupuwa peer pressure vatanga vabvisa madrugs nesituations fanira kuziva kuti kana ndiri musituation yakati ndonoononeke even kuchurch kumalocal clinics kukwanisa kuenda kunoona munhu woti handine problem yadai havambo pana pavanombokutibva pano vanokwanisa kukubatsira kana muchido uyope fut kuna vaya vanowana masituations anoita kuti vapinde vaite zvemadrugs kwasa kutibata isusu parokishen college or pa 071 563 7811. Une chine chimwe chekutaura zvakare kana kuti nanchiti isusu toda kubatsira mayouth at large but hatisi kukwanisa kuzviita because tinoleka maresources. Muda maresources akaita sei? Firstly transport because zvimwe zvinhu zvinotilimita tisafambe munzvimbo dzakawanda ine transport then ma t-shirts